isi ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzokunetsa kutaura kwandikuita kudai nyaya yekutanga ndiani ndianeriya kadungure uyo ainzi namwe why are people calling neriya nelimpi vamwe vakatanga kuti why is it that people have so much kana kuti have so much bitterness towards neriya kadungure handisi kuti nekuda kwei zvikanzi she is just a mere person zvake akangozvipostira mufananidzo wake akapfeka hanzu dzake but people are throwing shade on her non-stop. Are we gonna look at this jealousy towards neriya kadungure or some people have got shade yekuda kungomusvotesa oro vamwe vari kuchiva zvaanazvo saka vada kungomuwachisa kana kuti rangopiwa godo for no reason. Vamwe afu handizoziva kuti vanhu vari kungoita muhate towards neriya pasina kana reason yakauti chii. Ndobva pamwe mavhidhiyo yabuda vachiita live stream nani naMadamBoss zvakanaka kusapotana munharaunda asi pane imwe zvakare vhidhiyo mavhidhiyo andotana nezvavo anova malive stream aihostiwa ndofunga naneriya kuinstagram pake. Pabuda pepe vhidhiyo iyi kune vhidhiyo yakazobuda mumwe mudzimai ndofunga ane Burkina Faso yakashama kuti vanhu havana kuzvifarira vazhinji vakati why is she trying to be ginimbi kana kuti budi ginimbi vamwe avo asi kune vamwe vazoenda mucomment section vakati people are so fake, people are so biased. Aren't you the same people maiva ku live stream kwa iyeyu neriya kadungure muchiti edi munhu uyu edi ningi ende mukamuti kana usina kuedha munhu yeye uri balance kana usina kuedha munhu yeye makatanga kumutuka neriya uya obviously nekuda kwepressure akabhangoita give in kuda neriya uya nekuti kwanza wangataura kuti ini palife pangu handi vanhu vanoita mustripo vanhu ndokubva wati edha ningi mune ndokuya anova maikoko kana pane vasingazive maiko ndo vakambobuda pavhidhiyo nani naBuddhist nadadesi nyaya iyoyo ikanetsa vanhu vakafunga kuti kuda maikochi mwana womustudent kana kuti university kastudent kadiki here ndo pakazobuda paya kuti aiwa ndo maikokoka utoriwo munhu mukuru watobva zera haasiri mwana mudoko saizvozvo ndo the same person wati kuti ane zvake. Ini I didn't watch the video. Ini I wasn't even there pa live stream yakitwa ni navakoma neriya kadungure handitozi kuti chii chakanatsa kutranspire macomments ndo adazona mascreenshots nekuti Burkina Faso dzani dzamaikoko dziya dzakabuda kuda vaizora flower kuda vaizora ufu kuda vaizora mukaka I don't know kana majariwa kana yogurt idzodzi ndo zvinhu zvataiona zviiswa pamalive stream aiitwa nana Ginimbi ndo zvataiona zvikanzi why encouraging zvinhu zvakadai sineriya kadungure mudzimai waiva encourage kuti munhu aita mustripo ndo pakapaswa argument iyi. Zvikanzi nevamwe zvakare anofanira kuva herself zvikanzi zvakare shuwa legacy yani yaBuddha Ginimbi haina kuita daidawo nekuti wadi varamba vachingosimudzira chinda nayo. Todzoka zvakare pakuti vamwe vangavoti why vanhu vekokoko vachingoda kuita zvokuti vanhu vashame pakati handizivo vamwe ndokisa argument yekuti imi vanhu imimi ka mune hwenyake sometime kamuda ngotukisa munhu nekuti haasiri iye oga wakaita mustripo iyoyo ndokubudisa Burkina Faso nehanzu pashi. Kune mumwe murume wakaenda hanzi palive stream apa hanzi vanhu vakamupiga vakati wausa vachimukuza asikaiti murume yeye zvikanzi why didn't you also do same insult or same comparison towards that guy nekuti vanhu vazhinji vaimuti wakapenga now kwakunzi mudzimai makutanga kutuka neriya madi kumutukira murume iye akaendapo murume wacho hata kumuona asi kwanzi kune murume wanga ne six pack iko kulive dzani dzavo vanaikira vachonu dzavaita handisi kuti futi yaikwa nguva yekuda ndosaka pangosisa kudziona kati ingati kudzazvo zvakadi zvakawanda. Tochibva ipapo tomboinda pane nhau yemunhu unodhirowa vanhu munhu unoziti something davinci wakambodhirowa body fantan
asi kana ndava kutodhirowa handiri kudhirowa nemazvo kuti unonge uchidhirowa vanhu vakatwa zvake iye zvemumusoro make wozongoona one similarity. Mino inogona kunge yakakura zvekutoti kana dafi kana dhadha ropinda richimanya idhirowing dzani dzaza davinci wacho uyu wakadhirowa naLevos, wakadhirowa naDJTamuka, wakadhirowa vana Tami Moyo, wakadhirowa iva vana Shasha. Munhu unodhirowa, wakadhirowa naComic Pastor. Wakadhirowa zvake wakambozama, akadhirowa naMadamBoss. Maso chaiwo padhirowing iyi ana MadamBoss anenge akatobuda kutoenda mubvudzi. Iziso iroro rerakaitwa pointed data. Handihwisi kuti iziso rerudzi rinoti rinofanira kudarika shaya rozonopedzerera kupi kuvhudzuku. Ndiye mudhirowi uyu. Zvisinei wazodhirowani munhu wamwari Java. Asi wadhirowa munhu wamwari Java, vanhu vakati what kind of personality is this? Nekuti eyebrow chairo remunhu wamwari Java ranga riri kudhuze nekuruma kana kuti kumhazha ndo kwakune eyebrows ramunhu wamwari Java. Tati drawing iyi handisi kuti toti yakaburuka nendege here kana kuti yakabva pasi penyanza here, I have no idea. Asi eyebrow ranga rakakura iroro. Zvigumwe zvake kana achidhirowa kazhinji zvinenge zvakareba kuti zvekuti naona AJahPrayzah vakaekera vakadhirowa zvigumwe kuti asazvichanoboora kusheri kwegotsi uku, kuti kubva kusari kwegotsi kudamuka mode chichigori chigumwe chete chakareba icho. Kana kuti kana ani mazino andasa kuti unenge une mazino enjiri chaiwo aya, ndo zvimwe zvakadi zvandakabata pana davinci uyu unodhirowa. Zvina kushata. Vanhu vanenge vachinakirwa nazvo, vanhu vanonakirwa nazvo. Vamwe vakati I think unogona kudhirowa but ndo munhu unongofunga kudi pangoita tumakatuni zvake twevanhu but it's fun. Vamwe avo tochibva ipapo toinda zvakare pane nhau yaSusan. Susan waramba achiindira mberi muzuva ranhasi nenhau dzake idzi dzanaPrt Temba. Ndisazi kuti kubva musi uyo vakanetsana nyaya ava havana kuzotaurirana here zvikapera kana kuti chii chakaitika. Number 2, zvinhu zvabudiswa naSusan, handikura nemainformation yanga achibudisa. Let me say this information is too deep. Ndisingazoonesi manje kuti this information aizoiwanepi iye wanga akaenda kunoita maprojects ekusimudzira dunhu reNorton. Asi such information waiiwana. Sikazoziva manje kuti vaizoudzana pachezvavo kana kuti kwete. Vanhu vangoisa manje mupfininidzo Prt Temba vana iye Susan vachidya sadza muzintiro zvikuru. Handisi kuti vanga vaenda kwaMereki here kana kuti vanga vaenda kwani. Ndisingazivi kuti maMP wati vanoita zvekuita zvavanoita izvi vanoenda here kwaMereki kana kuti kune nzvimbo dzimwe dzavanoenda dzatisingazivi. Ndo zvandokwanisa kungotara panhau iyi nekuti zvaangoramba achibudisa ini ndinenge ndaitapwere, ndinenge ndadzamirwa. Tichiri ipapo zvakare wainda futi uyu munhu akanobudisa evidence yekuti inini ndine kambani yangu in case vanhu vachinge vapuwa kuti ina nda kambani yangu. Zvakangonaka. Sikazi kuti zvichasvika kupi. Now chandanotisa futi mumakomenti ndechekuti vanhu vazhinji vanga vachiti Beta X, vamwe vakatanga kuti stoka, vamwe vakatanga kuti vanhu vanga vakutsvinyirani mudzimai uyu. Ndo dzidzana ndo hwangu zvino zvotsvinyirwa zvichafamba sei? Iye achiti ndiri kugona kuita sei ndiita muexposo kune munhu wakaita saiyeyu. Asi wangotanga kuti hanzi ye vana nhingi musandifonera, vana nhingi musadai, ndo zvangoramba woita. Vamwe vakati pawainaka rudo urwu, why didn't you say all these things zvawakutaura nhasi? Vamwe vangachibvunza I don't know why aisataura iyeyu Susan uyu nhau dzaangobudisa izvi. Vamwe vakati chaikudaka nacho kusvema zvokwadi unombotofunga kuti munhu uyu hamutozivani zvachose. Vamwe avo zvikanzi zvakare nevamwe haiwa mugumo wazvo it will end in tears, nekuti papanzi kunoitwa mathreateno ndo akuitika apapa. Iye akati nandihli. Vamwe vakati wadi hako wangosiyana nazvo woita move on neupenyu hwako. Vamwe avo ngati handizivi hangu kuti zvichafamba sei. Toendazve pane nhau yekuti
sizoti wanonzi wakatengerwa maruva $1,500 hatizoziviwo kuti akazvitengera oga here kana kuti wakatengerwa nasomeone. Ndisingazivi papo ndingoti congratulations nekuwana maruva akaita saiwayo, zvofadza singamboiti. Poinda pane nhau yekuti hanzi munhu unozvishupika izika okay, unobva kuchipingi wakazobhadhariswa 15,000 andisozoti mabhonzi eka kuti mauyusa after abatwa ane 34 kgs dzezvinodhaka zvimonera zvegirini, asi wakapuwa hake pei. Ndofunga vakataurana vakawisana, hazvina kushata kudzidza uku.